Mafana nyaya yekuti unongotora zvinhu usina kufungira iyoyo tichapedzera takunetsana mani. Kana tichishaya ruma zviro taufanira kungoramba uchitora kazvinhu zvako unga uchizviitira daira zvinhu kutaura newe. Hapana ana nyaya apa. Manje ndashaya 50 years yangu apa manje. Nyangwe iri 50 bond hauna bewo. Patika ena novunza skipa nokuudza inini hapana mari anambotora amani nyaya ungoti muchingondifungira kuti ndiri mbavha mudhara zvinyatsobude mba notitorara tese chete. Zanzaizi mfana akasi kwekutanga ndichishaya mari mfana iwe uchino unotenga kutakshop ende hembe dzawakapfeka evhesoo ndakutotanga utodhauta takufanira kutonyorana pasi marules emuroom nekuti mfana iweyoka wandibira zvakawanda iwewe ndakutadza dai uri mumwe ka wambonzoroka na 50 handina kufungisa handisiri ndakatora asi unongotizvitira makutobhaisa because handisiri ndakatora takuzoita zvemaoko manje zvezvibhagera ndo zvinotoshanda panapa ndoko yasvike fuck you wanzwa sanyepero usiririsa musadaro chiyasangana inini handisiri ndaba bva ndokunongokudzorera ndichisvika kuroom dakuiona pasi pemubhedha handichade udzwa maexcuse. Alright. Izvezvo chitoenda tunes I 6 aritonore the basics my love aritonore